video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure my G zvobuda chero patv zvinotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto. Ngatidzoke pamashure mshaka. So can you say kuti ma sounds akapusha dancehall kuti ipinde muvanhu zvekudaro? Zvakaita bosi unoona zvinhu zvanazvo chinotanga irekodhi ende chinenge kuti munhu aimba anenge achiimba parekodhi saka chinototanga irekodhi yachona iyoyo andiona then tozoenda kumashows because hatingaende kumashows kapasina marekodzi arekodhwa andiwo kubata metsi yacho saka you record your music then you go live uchiperform matracks ako waibata. So what can you say? The coming in of now my artists, transform from my MC to performers. Zvimwe zvana zvizhinji kwada kuzvitarisa zvakanokonzereswawo zvazvo nenhingirikini nenyika yedu nyaya dzekushaya mabasa idzodzo ndo dzimwe dzakanocontributa futi kuti maartist azotanga kuwanda nenyaya yetuma home based studios tuma studios vangonzi aita hama yake iri London yatumira tumazingiya atooneka studio hadai so patooneka studio you know what I'm saying. Saka maartist akatanga kuita sei andoturiona because hapana zvokuita ka graft hapana aona mageto yutsoita sei saka ukaona mukana wekutoti wokubatanidza tubalerikisi wako nekudai so wakutorova artist. Okay. Papa time yenyu my participator kuna anonzi mapasa takatomboita mapasa akawandisa takatomboita mapasa akawanda but zvakazvingoriko zvimwe zvezvi nyaya yekuti unoziva kana unenge wane certain age because zvinhu vana zvinoenda neage ka afana wanga wachitirawo kumashure wanga wakurowa mazimdancehall wanga kuti Zimdancehall ndo wanga kuti mapasa too much andibona isusu wamwe tanga based kumagitari kuku unenge uchidiwa pamwe kuSouth Africa kana ndikupi uchimboita unoridzewo magitari ako ikoko nekudai so. So can you really say kuti after maenda kwa magitari the style yenyu wasn't really dancehall or yakachinja? Inini ndakaenda kumagitari ka ndichitorwa dancehall yangu iyoyo because Andy Brown aitonakirwa the way how I was fusing his music ndichiisa that ningirikini dancehall iyoyo flavor waiona ndo kupinda kwandakaita kumagitari ingu. Okay. Saka I was still doing my dancehall but kuri kumagitari ingu waizia. So in other words maangoenda kumagitari ndangona nesheni rangu iyoyo dancehall iyoyo ndo anangopinda nayo kumagitari ndo yaitodiwa nani mdara because ukada kuteerera tsonga takaita Mapurisa yai ndakapinda ndichirwa toasting yangu iyo ndichanta ipapo waizia wada kutarisa country boy it was the same but that country it was a dancehall tune waizia. Okay, so I wanted to say kuti so you didn't change kuti music yachinja your style. Aiwa inini style yangu haina kumbochinja ndanga ndakuto upgrade style yangu on a different genre ndanda kuisa umundikirini chanting yangu yoyo pane music yana Andy Brown. You know what I'm saying? Ndichitoisa ndikirini lyrics yangu pane different kind of music. Okay, so can you say it yakatambirwa music or that style was it accepted during that time nevabereki? Zvekuti because ukada kuda kutarisa kuti time yacho napatakazvitangisa chepwa zvainzi ndezvimbanje ndezvifodya nechichichi anditika then pandakazonopinda kuna Andy Brown ndakurun man matoastings angu yapane song like yeah inonzi Mapurisa it was a household song yekuti yairira almost every day
andikuona ana James Maridadi vakapedzera vakutoita song nekutoshandisa pamaprograms avo pa junior 3 I still remember what you know what I'm saying. Song yekuti kana ana Gogas vaikwanisa kuimba mapati chi it was a big hit, it was a hit song. Ndoba wakatanga kuti accept kuti amazika zvinhu zvinotonakidza izvo. So can you really say that you played a major role in pushing dance or ipinde muvanhu locally? Kutaura chokwadi chaicho I played my part. I played my part. Because pandakatanga isusu time yandatakatanga yoko zvanga zvisiko zvinhu izvozvo. It was me, Major E, Booker T. Yeah, just to mention a few, anambana Badman, Chichichi, but what commercial? Because you commercial. In my world, ndakatozorira zvekutodaro zvekutorira chi country wide. Andikuona zvekutoti vanhu vanga vakutondiziya wireless yanga yakutorira. Mamwe guys vanga vachingoita madhanzi momo, you know what I'm saying? Saka I managed to break through the chanting iyoyo kuan, you know what I'm saying, to the nation. Exactly. Okay, brilliant. Okay, so I want us to talk about the change of music, like the genres, but the shift between 2010 and 2013. All right. How did you feel, you yourself? Zvatakatanga zvazviya zvakutoenda kuvanhu fully at no, and inini hangu handina kurohwa neunderstanding because inyaya yetechnology futi. Because ukada kutarisa zvinhu zvacho nafutika even technology yanga ichishiftawo futi. Uri kuona patime yachina yakutaura iyoyo, saka zvinhu zvanga zvakukwanisa kuenda kuvanhu even on a faster rate. You know, saka handina kumbovhunduka nazvo because zvinhu zvakawanda zvakachinja panguva imwe chete. You know what I'm saying? Vamwe vanotanzi ndopakabva panzi urban grooves, sungura. Yeah, people can say a lot of things. Unoona zvinoitikana zvekuti vanhu they can always talk, but hakuna chinombonzanza kusina. Zvese zvinhu izvozvo zviriko. Zvinongosiyana ngoti chete pamwe rimwe genre rimwe time rinomboenda pamusoro perimwe. Handiti urikuona. Tingangoti it's the wave of life. You know what I'm saying? Wave iroro ririko muupenyu. You know what I'm saying? Ups and downs of life. Andikuona. Saka munhu ukasazvingwarira izvo zviya zvamanjika, you will find kuti mumwe munhu andotaura kuti hanzi chakati hakusisina. Icho chiriko. Alick Macheso ari kungoridza vanhu. Vanhu vachingojaiva. Andikuona. Gospel music iriko, iri kungorira. Ana Mambo Dhuterere vari kungouya vachingopusha vachienda kuona zvinhu zvaina zvichingoitika zvichienda. Ana Trevor D variko. Vari kurova. Handiri kuona. Vese even mfana uyu anonzana ari kuitira kuSouth Africa, mfana uyu anonzani. Knox is there. Mfana uyu ari kuno kufuti uyu, the other one uyu anonzani, Mr. Putit. Ari kurova. Ende vafana vanga variko kudhara kwacho naiko. You know what I'm saying? Inyaya yekungoti chete uri kuona vanhu vakada kunotaura zvakadaro zvekuti mazimdancehall artist akazonoita hobho zvekudaro. You know what I'm saying? But hazvirevi kuti anzika mamwe mazhonere ese hakusina. Ariko. Ende acharamba ariko. Seriously. That's true. Very true. Hakuna zvinombonzanzi chinhu hachisiko nekuti hanzi chakati chazoitika. But takatasa pamagenres, do you think those genres can overtake the hype? Yakaletwa brought forth in Zimdancehall. Like I said before, ups and downs of life. Andukona. You never know. Kuti zvinhu mangwana zvinomuka zviri papi. Andukona. But my ups and downs iwayo ariko. Andukona. And that is life. Andukona. Hakuna life ingazomonzi inoramba ichingoenda ichingosenza nechinhu chimwe chete. No, it doesn't work like that. Bora baba boy rinotenderera. Andona. What's your take? Most of these artists, we know they are big, but anzi auye aimbe musoda tu zvinogona kumuremera, but by radio are huge, everywhere is big.
chichi chinoitika nemafans unoona chinoitika handingati hangu inhau yekuti mafans kana kuti chii because chandakaona ndechoti mamwe maartist atinawo isusu they are good in studio havasi maperformance mustudio anokurora record rekuti rinenge richicheka bababoy big tune big hit good videos chichichichi but when it comes to stage kuti there is the stage ipapo ndo pane nyaya manje boona kuti pane madifficulties akawandisa ipapo. I have seen that. Ndo pane problem yafana. Uri kuona ndo zvandiri kutaura zvezvo kuti ukona magitara yakaya patakatanga isusu ka waitosimba kuti uziye kuti bozi isusu taita ma live shows ka taiperforma baboy kuti uziya kuti mari yedu isusu iri pakuti pamashows mayezo afana wakuziya kuti YouTube ma likes mangani ameno zvavanenge vachitaura izvo zviya akaita ma likes acho akapiwa tumari totoita zvake zvaita akanzi uya perform akaenda kuna South Africa kwaano perform 10 minutes iko 15 minutes ungobhaisa bhaisa utodzoka atone mari momwe zvasiyana nesuka izitaikonya kadairo zauro kuti pungo ingorere tichirowa magitari babwe yakoite zvemafani izvi tichitorova magitari angari mawani saka I think iyoyo nyaya yeperformance ndo iri kulenga pana vafana ndo pavanozopedzera kukandira namaken plus vagarawo vane tumabeef twekuti uyu ndewe kwaifiridzii saka anongorira kwaifiridzii ikoko uyu ndewe kuchitungwizi anorira kuchitungwiza ikoko uyu ndewe kumabvuku that kind of vibe kamukayakaya akafuka vibe kechidrugs amenoto vanenge vachiita zvembanje afana vacho tisati tadzoka ipapo. What can you say to someone who is an artist kuti muna muZimbabwe because mavhenya anataura mabig stage right Stoddart exactly city sports then international sports panopisa wabwe nemake vachitadza kumazadza uri kumaperforma ari one for example zvinoiti vamwe dzimwe nyika ndo yandiri kutaura zviya kuti inyaya yekuti you are good in studio anditika pa stage pachona ipapapa aunyatso pakwanisa anditi uri kuona saka uri kuona kuti chii inyaya yekuti big stage kuti tinzi tazadza Stoddart anditika zvinoda big artist munhu ari kunyatsoziva zvinhu zvake tikada kutarisa kuti munhu akaita saJapresa anditi munhu akabata because ukana inyaya yekubata vanhu vakati wandei anditi saka uri kuona zhoni redu rekuti Zimdancehall redu rinongobata vafana vamwe chete vavo afana vamwe chete vavo vachaenda kuna Kida T ndo vachaenda kuna Kina ndo vachaenda kuna whoever andiri kuona but ukada kutarisa Japresa munhu anobata vanhu vavo different people ukona andikuweza kutaura different age groups andiri kuona zvokuti paanoita show yake andiri kuona ane following yakaita sei yakakura waona manje saka vapana vedu veZimdancehall aya kuti vatozadza stage iyoya yaka vanofanira kutenge vari 4 kana 5 kana 10 ndo zvitoripo ende ndo zvichangoramba zviripo hazvichinja izvozvo. Wow, Zimdancehall stories ikuratidza ma true stories but wakadhisa chikwata muvengi wangu you go die broke zvinotangira mughetto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mughetto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mughetto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mughetto kana slang kana fame kana mangoma one video man ari kupinda mumaghetto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabhebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure